Apa inini ndinoda kutendawo president vedu vaMnangagwa nevakuru vemajeri ndo vakaita kuti urongwa hunge huripo. Ndoda kuvatenda nemwoyo wangu nepakadzika pomwoyo wangu kuti dai chirongwa ichi chichivandudzika kudarika zvachiri. Aiwa, toda kutenda president, toda kutendawo vakuru vemajeri. Nguva iyoyo yakandikoshera, nguva yeFamily Week. Inoita kuti tionane nehama dzedu dzatata nenguva tisingaonane nadzo. Saka ipapa pandauyozonawo mwana wangu ndikunzwa kufara nekuti ndanda netime isingamuoni. First born yangu arimo mujeri, saka ndikunzwa kufara. Hurumende yedu inotidadisa nemukanwa wavanotipa iwoyo kuti tisangane nehama dzedu dzatinenge tane nguva tisingaone. Nekuti patinouya kuzovashanyira kupera kwemwedzi vana vanenge vasingabvumidzwa kupinda. Saka pazuva ranhasi ndauyawo nevana vake, asanganawo nevana vake nevazukuru vake. Zvinova zvinhu zvandifadza zvikuru. Zita rangu nonzi Godness Shelton. Mhosva ndakasungirwa ndiAmdrobha mushure mekunge ndafonera munhu akanga aita robha ndikanzi nendona ndiripo. Asi chandinoda ndinotenda mukuru wenyika president wedu Mnangagwa kuti mundararambe muripo kusvika mufe, nekuda kwekuti muri kutibatsira isusu vasungwa neiyo iripo iri kuitwa Family Week team nezvimwe zvimaentertainment ari kuitwa muno majeri team. Toti ED for mabanditi and then tozoti vachivhayo itai muchitiya uko kuno kumabanditi. Munhu andonyanya irambo ndichimhoresa ndiProfet Elijah, ndokusimbisa Prophet Elijah kuti tinoteerera chirongwa chenyu mundara pese pamunotaura paTwitter nechinzwa pamunoti vanhu tsanyendu totsanyo ndiri muno. Saka ndotenda ndomhoresa vana vangu vese nevanin'ina vangu nemadhamu yangu nanamainini wangu nanamai wangu nanamudhara wangu vasimbisa nevese vaindida ndiri panze. Ndoti mhoro iyi ndiri kuno kujeri zvese covered. Namata ikoko muno mutiri kunamata tongosimbisa kuti ngoma ndiyo tobva tangosimbisa kuti ED for mabanditi.